ada kuita process yani saka hakutoisa huko aifu niko na unozo mtozo mpande Singani subhanallah nopika nchato chobatichizere ndopika nchato chobatichizere ambedo anga mangu sawo amberi pedara mangu sawo manga mati ngani besere Para godai unza iye protection modipa anzi ndinokupa sapo toda kutaura nyaya yangu rini anzi nasi Anzi taura ya mchanganyiko. Zito. Stano is the Enos. Stano is the Enos. E-N-O-S. Enos. Utakula. Great. 59 years. All right. Taura ya mjuzi. Nyaya ndinenge kudai pakati pevaneng'ina vangu nehanzvadzi dzangu hatisi kupindirane mukutaura kana kuti tichataura nezvataisimboita kudhara hapasina. Chikonzero chinyi? Chikonzero chakatanga chakadaizvo. Babangu ino wakashaya ino. Babangu washaya. Takagara nguva yakati rebei tichimbopindirana nafana nehanzvadzisikana. Baba akasaira muna 99. Saka tagara takadaro zviya zviya chimbopindirana chimbodai. Pane umwe musi makagara baba zvakatanga baba washaika. Ya, zvakatanga baba. Nguva yakati baba ashaika. Muna 99 apa ndokungatanga tata muna 2000 something. Ndichazoziva mugore racho. Saka tadaro zviya takagara. Tichigara. Ndobva ndaenda kuchoti mufana wakazoekwendiri. Special pamamajor quiz ndopenda kwenda. Mufana wakazoekwendiri. Uyo mudi mukuru wacho uri apo kana ndina Amos auya kwendiri unoti mukoma ngati we kaza mwana wangu asuka zvakanaka kati mwana wako ani wacho kaza mukuru wacho mwana wake first born yake inyaya iyi kaza ndisikuziva inyaya iyi ungafanika norasika njere kungafanika unodzi munhu wangu wamboshaya madrugs. Ndobva ndamubvunza ndikati iwewe kuti munhu anochaya madrugs unochaya madrugs here? Kazi handichazviziva zvewana pamwe unonga ichaya madrugs. Kati ungautadza kuobserva kuti mwana wangu kuchaya madrugs kana kudai unokwanisa kuona uri kumwe doro uri kumwa doro rari kumusenzesa kumwa ngerakati akazi handichazviziva. Saka pakutaura paakamboita inini ndakanga ndambonzwa ngerinyero kupe kumashure kwacho asi handisi kumutaurira kuti iuri nditi pai mwana uri kurwara saka kudai tamboende pekuti timbofamba ko zvopo uri kuenda pachechi apo pagoma apo urumbofambisa sei handisi kuda kumutsanangurira zindakazomutsanangurira takuti ako nditi hapana iri pemunoziya pano munhu unobetsera. Inini ndakapindura ndikati inini pane munhu ndinoziya hapanapa chenondoziya pamadzimai apo ndo panonamatirwa anhu apo. Kazi nikisi pamadzimai apa panobvita ripoti todini dai mwaiziye pamwe hamuna ere mabhuru anokwanisa kudini kukuziyawo mumweniwo mumakona. Ati ndiri kubvazwa mufana mira ndimbobvunzani ndimbobvunzawo mabhuru angu. Ndakabvunza mabhuru angu aya ndabvunza baba anonditi alright shamwari unoziye pakadai kuende kubochwa. Ndobva ndati ndiri paziye baba kazi ukadai ukasvika ipapo
ukati ndoda panhingi watenda kuraiti pane mupuranga uripo soso unobva pawana alright ini kwatofonere mufana paya ndazwi pakati angati toende ikoko izvizvi toenda izvizvi ukokazi ingatende ini kwatosimuka kwakutoenda paya taenda zvikupita svika paya mugamu yenda uona ndikati ngatenapo ndakona tenapo pataenda svikepo tobva tasvika babacho baba anga asipo anga amboenda kumwombedza asi akazondokasika kuuya babacho ubva atodini baba ndiwo aibetsera kwabva tabetserwa paya mabetserero wacho akaita ipo angoti pane mweya uripo mweya ukanga uripo mumisha so handizonatso kuzvinzwisisa ini kuti ndinatso kubata kuti chiri kubva semwana kuti ndiyo mweya uwo here kana kuti ngopi zvikazi pana wasara ari mukuru wacho ndiani munhu wasara ari mukuru ndini here ndibaba munini here aripo ndianiko saka wasara ari mukuru zvakanishupa zvikazi ndiri kuona kudini kudzinge mweya uonawo ngemunhu uya uyo munhu uya ubva adini ubva ati alright uyu munin'ina wangu Amos wakati alright saka muri kuona kutibetsera here kazi ndiri kuona kubetsera watatosimudzana paya nemunhu uya vataenda kati tsvakai huku yakati takaenda kutsvaga huku iyayi takatopedze distance ichitotsvaga huku wakatozotipangidze kuno kunofunga mudiki mukomana mudiki uyu munin'ina wangu uyu obva kuti aita panhingi paya kuti huku dziripo vatotobetserwa pahuku paya vataenda saka munhu yakatibetsera uyo wakapinde mumba imba pangu wakasvika pemunin'ina wangu akasvika pane mukadzi wako wechipiri munin'ina wangu mukuru wacho wakasvika tikabvapo tikabva taenda kumusha nousiku hwachowo vasvika vabetsera ndikasvika ini ndikabvunza ndikati mai chandakachikona kubvunza ndechekuti mai panapo pangangodaro pakadini pakatsirwe zvimwe zviro hapana kutsirwe zvimwe zvezvo zvikasangana hazvizorwi hereko ndichibvunza mai yangu aripo nemuprofita yayo aripo kazi ini zvangu hazvidini hazvirikuba obva totsira zvake zvakatsira zvake babe pakudini ubva taenda takazosvika kwamutari pakutoedza mangwanani zvekuma6 munhu isa kutoendobi kumabasa right tadaro takagara ndofunga takagara kwemwedzi umwe soko rakatanga kusvike munzeve dzangu ngerekuti zviro zvangu ini hazvisi kuchafamba sinzi kuuya kwakaita baba Susan panapa ini nonzi baba Susan sinzi kuuya kwaita baba Susan panapa nemuprofita wawo zviro zvangu hazvisi kuchafamba ndimaiwo ndipindura utaura kudaro nacho mapedza dzimba dzenyu makazoenda pamusha pamba pemunobara yes pamba petinobara bvamaite zvamakaita ipo ubva taite zvetakaita ipopo nei muchiwirirana munokuwirirana nemuprofita ndikabva ndabvunza muprofita ndikati mai hapana kutsirwe zvimwe zviro zvakambotsirwa panapa zvikazi hapana basi pakatsirwe chinyi pakasondotsirwapo ngoumwe wakauyawo panapo wakangotsire pakati peruwanzi papo ndikati ndobva ndabvunza muprofita ndikati iwe ukatsira apa hazvizokaneri pasi apa zvikazi hazvikaniba ndikati ndikazi kati alright it's okay vatopedza kuti zvikani zvii handiti munhu akatsire kana kuti ndikatsire tsumbe yangu pasi apa ndika mwayo akatsirawo hari yake pasi apa ndokuti hadzikani here kurwa hazvigone kurwisana hazvirwi here apa inini process yese iyi yanga iri yekurwara kwemwana wa Amos. Why did the problem yemwana wa Amos degenerated to all those other zvazviri kumbozi initially mweya wei mune zvaita akuru enyu ekare iriko kwese mweya iyoyo dzimba dzese takagara kudai hapana mumba musina mweyaba because anhu ese ekare ane zvaaitozi akaita and stuff but mweya iyoyeyo ka inonga iine matargeted areas einenge ichiita for whatever reasons given kuti masarire zvakaita unozoti ana baba edu isusu anga ine zvidhoma nezviro zvaaishandisa zvechikwambo zvimweni zvakaabatsira nguva yezvakaabatsira zvikazovanetsa zvimwe akasiya apa kwana vana vamwewo vanoda kukura misoro nekukambira gawa nekude mutsipa vanozvitambira zvinhu izvozvo
on the pretext yekuti vanenge vachida kuzviusawo kuti iwo wabenefit only to discover kuti chinhu ichocho igrenade asi iye aatoonacho chinhu chacho ichochecho ozotanga kuda uchitsvagawo kwekuchidini urasirira changu asi chikaita mari munhu iyeye unochiwigiridza mubhachi make chire chichimboita zvakanaka chinonyanya kuzoda kuzobudikira chaakupisa nei hakuna baba anofa nezvidhoma hakuna ana baba ane mweya yezviro zvanenge anazvo anoenda achisiya panotariswa pane vana vari kuti une hana yakasimba chinogona kazhinji kupuhwa dangwe rikagona kumira kuti nandini handizvibi zvinhu izvi panoonekwa pane vadoko unenge akashinge fesi anotoona madhara anatozoti panangu zviro zvangu ndichasiyira uyu chavanoita havasii chakadaro chinhu chiya kuti chinorambika chinosiyiwa chiine kachigayo kabhucha kamudhudhudhu kahonda fiti kamombe tumombe yoita invoice zvichidaro pakashaya kazhinji hazvizonyanyi kunetsa so what I'm saying uyu mweya iya yasara yakazoenda kotageta kuenda pamwana waAmos ndizvo ndiko kutsanangura kuri kuite muprofita aikona kwangubaini kana kuti mwana uyu zviri kuita kuti avhiringike inyaya yemweya wezvinhu zvaana baba zvakasara zvemudzinza chii chakaitika chacho chakaitika ndichizizvi profita unotaura ozi chinhu ichochoka chinoda kuti chizikanwa kuti munhu wakaurayiwa here akaurayiwa achiurayirwa chii akaitiswa chii uyezve ari kuda chii kuti mweya wake kazhinji mweya inotenderera yatsvinayo mweya unenge usina kuzorora mweya ukazorora hausumuki unenge usina kuzorora for reasons ana baba amwe anenge akazine mweya uya inini handizorori basvika vandipa mukadzi obva ashaya mumba make kuti mwana musikana wendinge yandisa ndopi ombotsvaga zvekumboita zvekuvhara kana kuti anogona kupuhwa mwana unobva afa futi chobva chasara chichitaura kuti mwakandipa munhu anga aurwara akafa ndiruda chii mweya saka tese zvetiri panapa muno tinayo mweya but inenge yakateramiswa unotsvagwa kuti mweya wei ndiani chini munhu akaurayiwa for business rituals by mistake pane takaita muno mweya wanhu zichikwambo imweya uri unetsa asi tikautsvaga mweya wacho tiri kuona kuti ndimukoma nemuning'ina aitestanei simba uyu kwakuti tibhakera bha uyu kwauvhika uyu wadai abva achidzosera chine mafuta bhagu gemu munini wabva afa asi ndiyo wakatanga kudini kukanda kwakutomuka waita chikwambo kuita ngozi kutoda kuripirwa asi vanhu vaitestani simba saka mweya wenyu imimi mukabvunza muprofita iyeye unotaura kuti right baba ababa yenyu kana kuti ana baba yenyu akaita zvakati wai ndiri kudaroka tinoda kuti tifambe nebhora racho tisvike petinoenda kusvika tinoiwana anza tikapanana information yakakwana tinobatsirana ari kunzi munhu uri kunetsa pamwana waAmosi mweya wacho wakaita sei wakaitwa sei murume mukadzi ari murume kazhinji anenge achida mukadzi pamwe ari mukadzi kazhinji anoda murume mweya wacho uri kuti chii ende wakaitwa sei muri kufamba dzimba dzese kwako mwakaenda kweuyo mukaenda nepamai padziko chaipo munganopikidurawo mudhara wenyu une zvake zvaanga akasiya akadino akachererawo muprofita akati hazvipikidurani mazviranda akati ndobayirira zvedu katidai zvichidai musi kuziya chemuri kufambira ndowanza here changamiri ya muri kundipindura ndisati ndapedza kutaura nemunhu
nhorondo kuti nimutaure nditaure ndizomupa neanza ka itori nenhorondo kuti pamberi kuti muzowane anza yemwa kundipa iyo nekuti ndizoone kupindura inonga yane ndonga ndatoboti fambe mbichana handisa ndapedza ripoti yangu asi ndoroti munditeereri inini ndadaro zvezvo yakatakaenda ndati amai yangu ati uya kwaita panapa babasuzeni panapa nei neuprofita wavo zviro zvangu hazvisi kuchafambe zvakanaka ndimai yangu ndipindura daro ndoti ya zviro hazvisi kuchafambe zvakanaka ngei mai yangu ondifonera uya pano ndikati orati mai ndiri kuuya kundakabatikana ini ndinosinza chibuda out ndisinza chiende kuout futi ndichidai ndidzoka pai bhisi remutano right ndabva ndazvoti ndroni ndikundi kumusha ndobva ndaenda kumusha akasimuka ndikaenda nemukadzi wangu nemwana wangu ubva ndasvika papa mai makadini tinofara edu padini pano apa tinofara edu wabvata chinga tatogara paya ndotobuda unoenda kobate mako mumaraini momunowo muchifuwa meme ndatodzoka paya togara hedu hapana chakataurika inini ndobva ndati mai isi tauri rotoda tauri nditakusimukati atwendi zuva rakutodoka ndikati akwendi kanzi oraiti tozoonana zvakanaka simu ndaenda inini mai haana kupedze 2 days foni pamunhare pati mwana wangu ndi mai kunoku ndati ndikutaura kuti iwo pakauye kunoku sopa ndanga ndisingadi anhu amweniba ndaide iwewe ndikati mai mwaide inini chii chinotyisa pane muroora wenyu uyoyo muroora wenyu uyu mwana wangu muzukuru wenyu chipani chinotyise kutaura here kudai maidi kutaura henyu kazi aiwa iwe ndaidewo uye kuno isu titaura nyaya dzechikuru kunoku ndopakanditaura nyaya inotorwe nyaya yechikuru inyaya ipi kwapo aina handindiuba ndinopindura ndega kuti handindiuba ini kuti akudewo inini ndikasoka anonga akude chii anonga akude tese inini nevanakomana nevanasikana tese ounganidzana nawo odini ochitauro zvako kutaura saka ini handindiuba pingu hapana kuzvura 2 days obva fona ndikazi iwe saka uri kuuya here ndakakuta kuti uye kunoku pane chiro chiribva kudanga iyo uye kunoku kumba kwangu kunoku inogara kuno chiro checho ndandiri kutaurei tobhuya tese tiri 2 isusu ati haina handindi ndobvi nditotaura kuti handindi saka asvika inini afana angu manje handizii mafungiro angu endakaita ngenyama yangu ini asvike pamba afana anguitike chiro chiya handichazvizivi afana angu ini anonga akapfika ari kubhachirira mai manhenga ana mai kudai funga tihodeo kozi uyu wakaramba saka unorambire kundakamta kuti ngauye unoino unorambireiko uye kunoku saka afana akundini akundichoka manje hauchengeti mai wakazouya kumusha uko haukuimo wakabvumigumisira unobva kumusha iwovo ndikati akomana zvanyanya kudini kundichoka kudai kuno kana ndiri kutokutauraka wakatanga mudiko hautengeri mai matablets hautengeri chakachakati ndikati iwe mfana you are very young man in district panguva ndaichengeta mai iwo wanga uchindikidisizve handika izvozvo izvo wakunti handichengeti mai panapa ngokuti mwaona kuti mwakura manje handiti ndo ndakapindura ndinotaura ndizvo saka akomana akatsoka siyana ini kana mai muchita ndichengeti mai katsoka baba akasiye pfuma pamba ndo zvandakataura ngemuromo wangu akanditaura zvandakataura muromo wangu baba akasiye pfuma pamba mombe idzo mai ngaatengese kana atengesa dzapera mombe idzo ndotanga uchini takerova ndo ndakamuromo ndakapindura akomana avhara tomupindura sese wadagara ndo pakuchizoti mai hazvina kupedza futi nguva yakareba maningi stereki uyu handadzi yangu uyo urapo abhuri wakachizoti adaro zvizvo ini ndiri kubhoera kwabva afona zvikazi mukoma imwe amuda kundifambira musikadi kundifambira akasoka inini baba akagara pendiri baba angu ayakutura kugara kupendiri saka inini ndiri kuuya nababa mumba mwenyu munondiona ndiripi ndiripo akasara ari baba ndiyani wakasara ari baba ndini ndakapoze utahwa babawo ndo saka unoziva kuti in life if you are at the top, get prepared to become the topic. If you are a company, you are head of department, head of whatever, prepare to become headlines.
don't be shocked. Saka mai vanga vaine issue yekuti uya kuno kune chinhu chiri kubvodanga aidaidza baba vanin'ina vaiti iwewe vakuniglecta mai nekusai kudai achitaurira baba. Saka handinongoti mapedza ndangoti muzebhodzi pamwe pacho unogona kunga uchiti vanhu varundidini ndoda kungoti tiri musame bracket, tiri musame level, ndiri mukuru. Yes, inini baba vangu vachiripo but ndiri mukomana mukuru already. Zvibhakera zvimwe zvacho ndirikutotanga kuzvizwa iye mudhara wacho achitoripo watorasakuona kuti mudhara huu paanozototi gemuka zvibhakera zvacho ndirikutozoona kuti zvichatowanda. Ndirungoti uone kuti yes, in as much as panogona kunga paine madifferences ari kuitika ekuti vanhu vanogona kunga vari kupointa fingers in a way at you, wato baba ende baba kana ari baba kana munhu mukuru muroi, ukaita munhu mukuru munzvimbo pamba mumusha wamuroi uchiroya were wakutoroya wenza ndochi vanhu kuti wandokura basi wamuroi watomuroi usingaroi yako basi ndoda kwedzoti unozvizwa pamamurutaura kamuchitaura munhu kuti uri muroi handiti kapataura baba yava nika pane zvokuti wakawanika pagowa chiende koite zvakati uroi hausibvunzisa chakamira uroi huripo ngehwekuti iwewe nga unofanira kunga uchimiririra maproblems edu. Iwewe chiri kuita kuti usatimiririra, you are benefiting somehow, ende iwewe semunhu mukuru unoziva zvakawanda zvinosiyana siyana. Ndandambotaura kuti unaziva kuti baba kana aine gona akudo kuzofa, iwewe uchisenze kubhurawayo unotozidaidzai wati unonzi inosi ngauye pana people who believe kuti iye kuzosara achizi baba uyu handiti wakapuhwa uta changamire ndikuona kupaisa ndoda kuti uone kurumira, ndoda kuti uzoziva alright. Anhu handinozwa kuti amwe anhu baba anoramba ndo marizons acho. Iwo wapuhwa uta gate musewe nei bobva patoitwa ka function kanotozi gara pabonde potopembererwa ozi inosi ainzani baba Amon inosi iwewe kubva nhasi ndiwe wauya uri Amon, zvese zvanga zviri zvaAmoni, mari dzake, mabororo ake, manake, mashate ese zvaAmoni. Poya anhu anopembera achikanda mari zvisinaine kutosimbiswa kwanongori kuitwa kwekuti pakazobuda zviro zvaAmoni zvekuzi wakanga achiite zvakati kune zvaizviringa, you are now responsible. ndoendemerei mwacho hazvikuti bandinounowa uchimbotaura papaisaka manje ndikupindura ipo papandika asi handikupinduriba ndiri kuende mberi nenyaya yabvi abvi wauya kwendiri wawafone kwendiri achiti baba ari kubude kwendiri baba Amoni uyo wakaende kosiyiwa pana Inosi wakobudira kuda abi. Alright, ndo pandachiti ndo zviri kuitika saka inini ndiri kutoikumba kwenye kundidini ndisiye umwe yaona mumba umomo. Ndikati ndikati unonatsa kundiziya iri mamirire ndakaita katauizi kana uchindiziya kasoka siyana nezvo zviri kuita kunze kuti wazvitemba uya iyo zvindakutobve kuibhohera kwendiri kuyo tisangane ipopo ngenyama tunyama iwo uchisvika ka ino ndichisvika.
wakabva adzikisira voice yake zvikazi saka muri kuti ndidini ndikati kana uida kuteere zvindiri kutaura chiteere zvindiri kutaura izvizvi iwewe nyaya iyi idzvare uenda nayo kune mwana waatete ndiwo tinoti atete aripo hanzvadzi yababa tore nyaya iyona iwoende kopa mai hezo nyaya wataura kuna mai hezo nemusi wakati uri musi wesaturday tichanga tichiunganidzana mai hezo ndichamuta kuti adzikepi adzike kuna baba munin'ina wababa Kuna kuchina baba une munin'ina wababa baba munini aripo amuruti baba izvo ndinoti baba izvozvizvi ndiye munin'ina wababa anoteedzana zvakati zvikuno zvangu kuti chimwe ichi na baba angu ini saka baba munawo baba ndinawo saka inini kuzoti ende kwatete mwanasikana anditika unochinokuonesa nehanzvadzi yake ozoenda kuna baba oya isu tese tadini tochisvikawo toite dare redu isusu mai saka inini ndadaro zviyazvo ini ndakagara pa ndakachiti ndochifonera wangu munin'ina mukuru wacho kuona kuti shamwari abhi wakafona chiti ndinosvikirwa ndibaba panapa inini mweya wendinawo kadai saka ndakati chiti inini kasoka ngaende kuna mai hezo aende kuna mai hezo musi wesaturday todzike kumusha kudai tosanganepi kwababa ndokwandakataura kwababa handingasimudzi baba pamba pawaba inini apo ndichiti uyai kumba kwendiri inini ndinotoende pababa ndotsvaka ndotaura nhunhu dzangu Brazil wakasara uri baba mumba kwete baba musha baba musha muri achipo iyo ndo kwanachisvika manje papa inini ndakatonda ndanonoka ngo ndakatobva nditori iyo ndo kwanachiti nganditesiri kulini kuendi pamba papa munini hatisiri kuretu ndiri pambine pambiri kudai kuvatosvika papa ndotoona muzukuru uripo muzukuru watapo baba aripo akatogarawo ndikati kozaya baba kozaya ningiri muzaya ndirifora ko anhu asi asvika kasi tatatomira isu tichingoti pamwe amuchauya ndikati anotadini tauya hapana mbosvike motikari pamhiri pemuri kuona apo kazi hapana mbosvika pa tatobhuya maminisi ndizoona motikari mufana mudiki yakwirapo time ndizoona chii ndizoona mota mufana mukuru wacho yakwirapo tamira ndinozwa infoni pati pafoni pati apo muri kudini ko tamira ndimizvo kunopa kuno akumboita rawo dumba amboita rawo dumba ini ndobva chitichi ndamira ndimwi chi kunopa nditakatisangana chirungo kwa baba ere pingu kwani anhu akapindura akawanda munozoita akapindura akadai munhu ajari mavoisi ake unondomazwa wakapindura ndiani ndimai ko waitere iko iyo tiri kuti ngawe unotitanga tabhuya kunoku isusu ndobva ndatozwa ndakamira ndikati ingo takatinosangana kwa baba munini haiwo takauya kuno wangu munini wakupindura takamauya kuno kutozoende iko isusu totakatata kuna mai takamauya kuno kuna mai isu tozodini tozoendi kuna baba ndikati aiwa zvati takataura naro kuti tinosangana kwa baba ndingabvisi baba pamba pawo ndichiti uyai kuno kundini ndinoende pana baba nditaure nhumwe dzendinadzo baba azotaura kuti ngatiteure wei newei zveshuwa pakawane makakatidzwa naiti papo ndibvo ndakata foni muzaya wangu yoyo mwana watete uyo ndiye nyakusimuka kati sekuru mira ndichibirapo ndiende kwawatora waende pamira baba akati kudini baba akati hai ngatimire akati hatendi akati ngatimire aende kotorwa zveshuwa akadini akabva abirapo svikei akomana aripo wangu aningina mutuwaya ndo angari kuhosta chi vese hanzvadzi dzangu chi kuti tisu isusu izwa isusu nebaba tisu ana baba kwautozi chiregerai kubirai mumwe asikana mwese kama nisarai isu takuenda kwetiri tu saka kusvika kwaakaita manje asvika paya tatogara patopatowatidzwa kuti tigare kwatosvika kwatogara paya kwachitaurirana totaurirana paya tikazi isusu hatizviiti kuti tiunganidzane mumba mwababa munini muno tinofanira kuti timbotanga tagare meeting yedu tozodaidza baba munini kuno ndikati aiwa apa ndipo pana baba nhumwa dzese dzinozikana kuti kubuda mudzimu uchatokubuda wese wati uyu ndiye munin'ina wacho
kana pakazipana kurererwa zvakati ndiye unorerera mukoma ake ichiti pane zvakati zvese zvamamuchiita maproblemu enyu zvese zvamakaitenderera muchenda kuita zvese anozviziva nesolution yacho angainayo. ini ndobvana chiti nditozwa paya wati munini wangu mudiki vatanga kupinda kana zvakatodaroka isusu tinokutora gwacho nani totoenda ikweyo totoenda kutosiya umba kwacho kumba kwayo pangu inini manje waro wangu mufana mudiki uri apo nditi yes zvabva papiko izvozvo zvakutaura ndobva ndaona kuti kuchinja kuri kuitika nyaya yakasoka ndichakwira chiki iyo chakwira chiki sometimes ndichabetserwa panapa kana ndichadzonga ndododocha ndichabetserwa kana kutaura kuti ndikuita ku patutaura paatombotaura kuti tichatore mweya wacho toenda nawo totaura duto yekumba kwangu vakazorisolva todi baba aripo right tiri baba ari zvisvika zvise inini kuti ndichava ndatopika ndakatopika izwa zvebaba munhu unopika unoreacta andika kana ukazinyuka yuri unoreacta saka ini ndakareacta sababa haufaniri uzo izwa handisi kubhodhaba ndobva ndati haini ndakudini ndakwenda ini zvo zviri panapa zvazvenyi zvazvokuda kutemana ndobva ndamira chizwa iyi changamire ndobva ndaende pana muchemberi pana muchemberi pandosvika asikana arimo ndasvike pana asikana arimo ndobva ndachikamudza muchemberi makadini mai tiri nani iya kwawakomana asarepo ndikati ini ndinakoma ndadini takuonana inini ndakutoenda kwamutare zvekuchataura zvakawanda inini handidini handichadi inini ndakuenda kwamutare tozoya adini asettled bum ndaenda ndabuda padanga hanzvadzi yangu mukuru anyamuzotera Susan ndiyo kanditera ndiyo ndedzana ndiyo kanditera akati mukomo hani zvova zvimuri kuita ndikati aiwa haina ndidi kuite zvezve zvamboro ndiyo kanditera kusvika papa ya mukadzi wauyu wamusau obva akuchitofona manje kuti kunoku baba Susan akutoite zvejambanja kunoku yaini kutoto maibai saka inini ndakazviswa zvokuti ndakazotoitera kuti ndisina kuparenta ngunda ndafungopiture zvoto zvese ndakada kungozvikwitura kuti unoreacta ndika munhu unoreacta saka handisi kuzozviita hangu asi zvanga zvata mupipeline yakazondokorora kusunda basi asi zvanga zvamupipeline yakatombotinirakudai yakatopitira saka inini ndakabva ndadini ndakabva already inini ka semunhu mukuru inini ndiri munhu mukuru ngandimire ndione magiya acho kubva ndamira kundapinde mumba menyu aya komana azosara nababa papa naatete ochibire kumba ndarongondo akomana pamberi nababa mumasuro ndanga ndasvika pamba pameyapindikiti tese tapinda papa mukati meyamya takweshana muyamya takweshana akomana angu arunditi tinoda kuende pang'anga pakana kuti pachiprofiti kuti it's okay todokozwazvo kuzwa kuti zvinotaura uyu ndizvo here vari kubuda panani nyaya dzenyu muri kuona ka zviri kuitika dziri kuwanda pakatanga yemwana waAmosi hamuna kuipedza nyaya yemwana waAmosi inova yakasimudza mhepo dzese yakaenda kobuda nyaya yemwana waAmosi ikaenda kobuda ichinzi mwana waAmosi uri kurwara ngenyaya yekuti pane zvakaitwa ndaana baba mhepo dziri kusumuka dzakaitwa ndaana baba mubva maifambira mubva maenda dzimba dzenyu dzese mukaita zvikavanga zvomakaita munhu akataura kati nditokona kudini kuzvigadzira nepamba penyu zvaenda nepamba pamusha maita mapedza mai akazokufonera achitaura kuti huya kuno kuti inoziwewe pane zvetunoti titaure seanhu akuru zvaakuitika pamusha panapa zvisina kumira zvakanaka pane chinhu chaakumhanya kubva kudanga zvichidai hamuna kuzoenda koisorovha iyoyo namai zvamira zvakadaro abhi ndakatozouya iwe chititi uya kuno kuka handisi kuende kuba ini sorry handisi kuende kuba saka ndati haina kusorovheka ineway toda kuti tione mafambiro etiri yakahenga iyo yezvo nanhasi chances mwana uya waAmosi urundodini urundorwara
Andisi kuchazia ukuthi andini. Chizwa izve. Abi omais. Wakwenda zvezataura kuti baba afa pakaitwa nhangu dzekuzi iwewe inozi ndo wakusara udani baba akafa nei? Baba akangoti ndine problem yemudumbu. Baba angu akavhara for 3 months. If I'm not mistaken, 3 months and some days kurwara kwawo. Obvazi ane cancer pamazvacho kurwara. Cancer ifood poisoning. Handichazivi. Saka akaende ko test kwa Mutambara mission. Obva ndodini. Ndotorwa matests. Obva matests vaenda Harare. Aenda Harare kwazvozi baba makabatwa cancer. Saka makabatwa cancer imwe zvinochiita manje. Ndozvoti mauto mushonga uyu. Unozi morphine iyo. Mushonga uyu ngokungoti ungonyaradza marwadzo asi ndaramo yadini hapasisina. Saka ini handisi kukasokuzvizwa ba. Funga kakasokuzvizwa ndi muchemberi waienda nababa ake. Saka ndazobve kubasa ini ndakazouya. Ndauya ichirwara kudaro baba akanditi mwana wangu handichararami ba. Ndikati baba mukuti chiko. Kazi handichararami basa. Kurama kwangu ndakutokusiya ndakutaurira kuti panapa soka zvemunozoita. Musazotore mombe panapa kutengesa. Musatore mombe muchitengesa basa. Kana mwasenzese mombe kuti uchida kurima kuyadi kwako iwe unosimuka uchienda kurima kuyadi kwako wapedza kudzose mombe mudanga. Muisese ngoro ira pai uisese uidzose pai pamba. Baba zvimwataura zvindirwadza ndakabva ndachema ipapo kuti ndakufa ngoti panga paine chi hanzvadzisika neyairwara inoteedzana naabhi uyo wari mukuru kuna abhi. Handaziya marwariro aite musikana uyo wainga anoite zvekunga mweya utsvina uri pari. Ini ndobvada kuti baba saka muri kuti dambudziko iri rimuti ndakazvikorerwawo ndakusiya muti rinozopera sei? Kazi handiti zvese mafambiro etakaita unoaziya here unoaziya mafambiro etese etakaita kuti taindobata zvanhu baba mukoma angu ini kuti mukoma angu ndiwakadini akakonzeresa zvese. Saka kana azondoyo kuripa anozondoyo kuripa kana akazwe arege kuyo kuripa anozondorekere kuyo kuripa. Kuripa kunaye kuripa mumusha mwedu izvozvo. Mukoma awo iwe ndo ane zvaakaita. Baba mukuru mukoma baba ndo akaita tsekwende asi dzimwe mhepo dzacho ndidzo dzimwe dzaakubuda. Hatisanazoziya asi pakurwara kwaite mwana uka ndidzo dzaibuda idzi. Right, tiripo baba tichatendereriba abhi uzvo anobudirwa nababa otaura. Haasi kutaura ba. Inini baba petakasvika kumba kwachive tiri uko takabata tiri kuenda kumaprofita tese tiri mumba handinorumba dai zvaita mbuya yangu abudirwa pandika toti ngurumba haasi kubudirwa tobata tiende petakazoenda manje taenda manje petakaenda inini handizotunga ndichitotungamira ndakati akomana wei kana mweida kutende ipo papo soka tisaende pemakamboenda pa ngatibvepo pemakamboenda ipo papo toende pamweni petinoende kotsvaka kuti tinozwa kuti zvakamira sei. Zvikanza alright tasvika panedzoka paya mukoma mbiki ndio kati mukoma ndilo kuti munditakurirawo munhu uno munhu yana kampuwa ndisingaziba ino ndikati mota yangu atiri kuti takure munhu zvikazi ngoti ungati ungakwire mota yakadai yakaroi mota yakarodai saka ngakwire mota ino ndani kaunda vhiti ndakwidze munhu iwawo nehanzvadzi yangu ine heti une girimu ndoinanhu ndandinawo nemwana wangu taenda munhu uyo kwatonditechanga pamberiso munhu kwatonditi kona yapo ndotokona tiona pane zvisakira vei zvimasoro ndakona paya tuchiri kazi apinda patatopinda patapaka mota paya panapa ndo paizi pakauya nhingi ini ndine hanzvadzi imwe mukuru kune uyu unoteerana nabi amatwins ndo panonditi chi ndo panonditi mukoma takamboende ipopo before atisati aende kuba wakatonditi takaende pakati tiina mukoma baba Brian kuti amuswe taendapo ini ndikabatwa iyo kuzi iwo ichimbomire kudini kurapa manjozo aripo uri kosoka
hawirirana soba unoenda nei nemvura mudziya. Ndikati anhu akatibvita saka description yepa vakapuwa kuti baba brother Todeni akamboenda mune ndope mwakauya shoot zvikazi kudini ipapo ndasvika maita ndasvika ndatsanangurwa abhuya tinaye asikana isari pana ndo anga ari paasiseta iwona asikana nanyamuzoti nanyapurasi ari papo ese aripo naiyena wacho muzeya uripo nababa munini ayangu aya ndinawo ndakatotiwo tete muzeya wangu mwana watete ndikachitihamba ikazi ndikaenda ukuka hazvizoiti mangoni ndiri mukadzi womunhu zvinozodini zvinozomire kushanda asi uda makumbire chii makumbire kwarume mangu ndikati zvichiwa muzeya ako watauri chichokwadi chaicho bum taenda paya ndasvika paya musowe rinotaura chii rinotaura kuti pindemo tabva tapinda bvisai bhuti iseso tabvisa zvese tatosiya zviro zviri mumamotika muime painda mambo odenga peno zvakataurwa peno zvikazi right uya pa imwe atete taura bhi mbovhana matirwa wakangotanga kungoite zvaita mbuya obva apedzera kuti chachibaba chatochibaba chiabhiziesi ndikatiti zve apa chirundi chamisa wakadai zvindakaita zvizvi ndobva ndati ini munosvike masvikiro munhu ndomuziya ndati isvikiro iri haringaiti svikiro kadaro kuti unosvikira abhidza kuita baba anobuda akapfugama soweri kana atibuda zvenu chibuda zvovhadai muhembe hani mwana buya vhadai hembe yaudai ndozvida kuti mukonozo hino mukono wacho waite mukadzi inini ndobva ndachitima nje ndadaro zviya ndikati ndobva ndati ndaramba ndakanyarara zviya soweri yarovhati chingamidzepe banyu ndechoti so kune soweri rakati andichingamidzi baba asiri baba murundizwa ere sowewo ukaposa ndokuhita panapa ndokuhita zvaka zvatoitika handidi kunyepera ba soweri kati kana uchiti ndokunyepera kasoka iwo nemushonga iwo taureni ndikati muri ndine mushonga ndikati une mushonga ndikati ndine mushonga pai kazi mune mushonga muchikwama chako ndikati right zvakanakisa maningi mati ndine mushonga muchikwama pinde pahondafikirapo iyoyo musvika mundotarisa padhishibhodhi iripo pane chikwama changu chiripo mutore mushonga uri muchikwama chacho uya nechikwama chacho mobva mavhura motiwirapo zvikanzi ndakuite mhiko ndikati mhiko itai dzakabva aita wakatorera chaubva daidai pene kumwana kazi tikande kumavhazuva ndobva ndaiteza chirabva ndakande kumavhazuva ndikati unonyepa sowewo handina mushonga andinawo pamuchikwama changu sori yarobvura kuti sori ndakunyepera kundisheke mukuda kwati sori ndakunyepera saka ndakazwa chiko kukwira ko baba abuda aripo arungodababa akataura manje akati uyu ndisisi wangu uyu kutaura Susan manje ndikati one down hauti bandisisi unotati mwana wangu baba uri baba uri baba zvandika wakuti ndisisi sangu pakudini kazi ndisisi sangu yabva yaperera baba yaazombotaura kuti wena David kutaura munina wauya naana ise mudare munomu yazofamba sei hapana chakabuda musorera kuti chitobatanai maoko muno kusimbisana iwiriranai ndikati sowe kazi ini ndoprofita zvo zvinoitika kana kwamambo tinodini tinosvika ndikati kana uri kwamambo tinosvika tichasvitsa ndakautomirire kuteere tsoka remberi ratsika rimaswera kudini rakuteera. Right, no, it's right. In short, I think the long and short of it is ngibune nyaya yokupomerana yeuroi yemhuri members of the family vanenge vaine ma-allegations against you kuti mukoma inini. In short, kana munhu achiti ati abudirwa nababa oti I wanted to come kumangweni, it means kuti mhepo iyoyo yakabuda kwemuri mubva maizoikandira. In a way, ndio zviripo. Munhu akati chinhu chirundinesa ndiri kuuya nacho makwa kwokuti kuti ndokwa chakabva handizve
ina ndido I do not say kuti ndizvo imundi mwadare. That's why makazonda ndakataura papa ndikati changamire. Saka ndati nyaya iripo ngeyekupumhana uroyi kuti mukoma imini mune yambozobuda zvani matotaura kuti sowe ranga riri kuti wewe une mushonga uri muchikwama uyo akati inini ndiri kubudirwa nababa saka ndikuda kutoti ndiuye kumba kwako aningini akato tiri kuenda kuna mukoma ikoko zvikazodai. Saka nyaya iripo inishoti ngeyekuti pari kude kuti pachenesanwe handizvo here pari kude kutsvakwe munhu unoite kuti zvibude pachena. Changamire ndido kutaura chokwadi chacho. Munoziva kuti pamakatanga kuuya panapa pakazozi antu wakarohwa ngesvikiro panapa inini ndisina kuuya panapa zvinoitika abhu unonyepa. Vakomana vangu vanotaura chokwadi, vanotaura chifotsowa chinyepawo futi havadi pakutaura chokwadi. Muri kuzwa kana ukatinyepera nguva dzimwe ndinokurejika handina kutaura ndinoreekta ukatinyepera ndinoreekta kana kutoti no tisataudzana kuti uyo kunyepa kana hani zvino zvokuita handika asi kuzoti kataurana chokwadi apa zvishuwa ndakaita apa zvishuwa ndakaita. Right, in short Petirika tisapedza hedu nguva muruda kuti tibatsirane tikubatsirei sei. Ndakatonga ndakutaura namakakasi pamwe ana kuzvitsenya yacho ndichiti ndoda profita yaya akanga ari paya echiti profita echiti unganidza yakuru yenyu ndochizona sokupara ngebhodhoro ngerezi ndichipara kuti dini ndinatsokuone chokwadi. Saka profita ndatoti sezvo ndakataura makakasi ndinosvika aprofita yarimo kuti ndione chokwadi. Aprofita yapa panga pachibuda nyaya yekuti mari yangu auraya munhu wakadai dai ndanga ndichitoti zvese nyaya idzi chadzinzwiri ipopo ndochisimuka inini ndochitire kutaura kunani kuna baba ndati hangu ndichingoti chisimbondi ndangona ndichitoimba nyama dzedu dzinorwadza ngokuti ane gumbo ranotirwa anorwadza. Saka ndikuudza kuti baba hambai pakati pane nyaya yemungamusira kufambira tonga chiti dzimwe dzacho kandipotanga tagura tega tozoende kotaura baba ndakafamba pakati nepakati asi zvakazi nyaya yamariya handisati ndataurira ba indori pane inini kuti akandoizwa ngehweshe muri kuzwa kuti haasi kuzwa kuti chokwadi ngechipi. Saka inini aprofita ainge muno ndoenda ndikutange ndazwa dambu kuende tidzokera kana aprofita iona akomana angu ati paya handidi kuazwa ngokuti zvakadai kuti akomana angu akachiti hai handisi kubude pavhidhiyo ndikati akomana ngezvekutobude pavhidhiyo because ndode chokwadi chine evidence. Uyu musa uyu wakanditaura kuti basi inini ndakabatwa ngezviro zvangu zvendanga ndiinazvo. Uyu mufana unitaura kuti inini ndakabatwa ngezviro zvangu une zvake zvakabatwa ainazvo kutaura kudaro pavhidhiyo yacho ndinani ichitaura kuti nemumwe madzisheni kuti iyena usika imudare ino utori nezvake zvakabatwa ainazvo ndinayo vhidhiyo yacho. Uyu muningira kumudiku akatopindura akanditi inini soka mukoma unanga uya afugamawo apa yatakafugama panapa. Uyu musikana uyu akati musikana uyu uriyo mariyo akati tese ngatiuye panapa. Ndakazouya panapa handisi ndakataura ndakanyarwa timwe funga musuniziya asi ndakangobuda ndikaenda kechipiri ndikauya futi panapa asi you were there. Kechipiri ndikati ngoti imwe makanga muchiti uyu unombondishupa here nosungisa pasebhedhe padhuze pamhiri pangu apo ndikati kana Changamire akadaro ndosvimbirisa manisi ndoti ndikuna MD wangu ndikati MD pamboti pasvike tsamba yangu iri panapa zvikati tsamba yenyu ndikati tsamba yekwa Chief Sarumbi asi pasiri pasvika mirembo mbobvunze mucontrol unoda kubvunzirwa mucontrol asi apasari pasvike tsamba ndikati mukandionerawo tsamba iyo naka pamwe ndingadarikire dare munozonditaurirawo ndopo ndozwa kuti dare raizwa cancelled yakuda kuizwa court settlement between the family. Murupaswa wakanzurisa iyambo ngamboti ndiro kuiopera kuno kundisumikisa nesamanisi samanisi razokorwa wakoroti wonti ano hazviti kwachiti cancel takugara imhuri tese hatisi kugara imhuri baba pemakazi cancel kwacho hatina kogara until now. Inini ndikuudza nyaya kwendikuita muno Changamire kuramba kuti mwachizozva kuudza nyaya ndaudza muno ndude aprofita aya emusi uya makanga chiprofita oti profita munokonda batwa ndiri ndabatwa
kuti takorerana chipoke chipiri tosimuka kutoende pechipiri asi Changamire ndinoda kumubvunza kuti imwe mukaona mukadzi echikutaura kuti baba munini mboyai pano imwe zvimakaita zvezvo ndimu mukomana mukuru una baba handiti hemuri mukomana mukuru mobva mwakuzwa nhingirikini mainini nenyu munin'ina wenyu echiti imboyai pano baba mukuru uyai panapa wasvika musitting muno ovhazi baba mukuru imboyai pano obva mwafamba mwaende kubhedroom mwaende kubhedroom mobvazi baba mukuru mwovati we zvikazi ndaona twanhu twiri turi apa unga twakanai ndikati wati kudini zvikazi ndati ndaona twanhu twiri twanga twakanai bvunzisai munin'ina ndikati maini musataro zvisingaitiwa ndikati ndati bvunzisai munin'ina wenyu ndimaini ndivonate muru mangu ndakazombotaura rimwe rezuva ndikati iwe mufanaka mukadzoka kwanditi ndakaona twanhu twakadai yakadvaisi blablabla ini ndodo cho chinobuda chobva chasorovwa kuti ukaite mistake wakasoka dzimwe tinobatisa kuzi mushonga wakuite mari mushonga wazokumwa kupanduka zviriyo imimo regai nimbotera bichina pamanga muitsana pane pamakanziwo ndimai uyai mukatadza kuenda kwamakadaidzwa ndimai pamba pamusha mukuru ndimi baba ipapo ndimi mutori baba ipapo tinotenderana tinowirirana mundobva manzi namai uyai tibhuye zvitoda kuti tibhuye maakundikana kuenda kunoona mai venyu vakakubara imwe fakta yakaita kuti musaenda kunoona mai ndeye indode mubvunzo yakaoma handipoti mubvunzo iri kufawa chakaita kuti ndisaende kuona mai angu kaimwe handida mutaura kuti mai angu anga anofungatira amwe zvitiyo zvimweni zviri apa handitika chimwe chine mari chimwe chosamukubanzi ukatoposa mai angu koba chimwe chinobuda wokoba kuti kobo urwange muromo kuti bva panapa ndinofungatira one thing chendinokutaurira ngechimombe one thing chendinokutaurira ngechimombe panyaya yakaitika kuti ndisasazvenye kupinde muna mai angu inini kasoka munhu echigura migano pane mugano waanogura bit by bit wotozoona kuti uyu mugano inini ndakatanga ndaona kuti mombe dzakachinjwa muzita mombe dzababa dzakapiwe zita remunin'ina wangu mudiki handisi kunga ndatozviziva ndeigamba ndakazoita kutaurwa ndiani ngouyu kuti sekuru ndikati weye muzai ari kuprisenene nekudaira kwacho hasi tarudaira ndiro mudo kutaura kuti ndiropinde kubvunzo kwabvunzo yachangamira wekuti wakazotadza ngei kuendekomwana ndoti muri mwese ndi mumakurukota pendakazotadza ndipo kuende kumba mai echindidaidza ndakanga ndanatsokuobserva ndeigaimwe kuti no inini handisi kufungatirwa bai dai mai echindidaikaniso zvimwe zvese chinditaurira but akakwanisa kutora mombe kwakuise muzita renyu remufana inini ngekuziva kuti ndiri mukuru handisi bakudini kumboite problem nazvo ndakati ngandichitaura chi naichi wangu gwete rangu rinonga ripadhuze apa
ndiyo mukomana mukuru uriyo unonzi Amoso. Ndobva ndati bhete wena akati changamira ndikati uya kudhuze kasangatisangane pakati ndikati alright ini kwakubiri kwakosangana naye hatisimbodhiraivha nguva ndiye angaitodhiraivha motati obva ndikati baba mwe ndati ndikutaurira tiri tega panapa ndati ndikutaurire kuti uri kuziya ri kuti mombe dzakachinjwa kuiswa mubhuku rakristu zvikasi ndizvizive ndauchiziva zvikasi ndizviziva saka inishoti vakandiona kuti mai anodzitsara saka hatina chindiroronga navo ngokuti vagara vane wavo wavatoronga saka kuenda kokupedzei munin'ina wauyu izwaichanga miroti pande andakutopedzamo munin'ina wauyu ovha aende kozi wakaite mistake yekuende koti paanga ari kutamba pamagurosari kwakupwanye munhu kwakochaye munhu kwakotore bhutsu newachi nejini kwakuende koike paakaende koika kwakudzoke pamba mapurisa chinguva mangwana acho kwauchiine munhu akafa muwaya kwauchitaura kuti pane munhu akafa muridzo mundo munhu akafa papipi azvikadai munhu ya kasi takamona chirohwa ndianani ngemunina waucho imwe mwaikaite mapurisa mumashure mukomana yavhojo kuti zikwende kumba kwambuya kumba kwedu isusu wanga achigara pamba paigara mai amai kwachitotaura kuti iwe uri tisi kumba wakudumira sese kuti zikaoneke munhu akafa iyo inoni mai akabva adini akabva ati mitatirina somunzwisenya yacho kwachibvunzibvunzi kwatogara ari mumba haachavhidzikipi uyadhiya kumba kwake kuya kwaigara mwana uyo adini asvika papaya kwauchi mapurisa atora tombokutora yakomana atora munhu papaya munin'ina ndakana kubhadhira bailout mukomana mukuru ndakana kubhadhira bailout d wabhadhara abhadhara papaya ovati nyaya ubva budiswa kubanzi kasi asise nyaya kuti tori yakamira sise tagara unga pakapere 9 months ikatonire iye mapurisa mashure auya futi atoroka shamwari une nyaya tine nyaya yakatamboita no pakati saka kuti uyu munhu uyo akafa uya wakapondwa waitozwa wakapondwa ndiye angoda akazopa pari akomana angani atatu uyu mwacho mukono wachitatu wakati inini handisi kuponde munhu mukomana waichaiwo ndiani ndiwo wakomana vari twaya zvikazi maichaingei mapurisa achibvunza kasi inini ndakatore bhande ndichindodai bachoda ngebhande kudai zvikazi iwo makamudiniko bhuruku wakazorona sei ndo pakatangire nyaya watora bhuruku remufi wachiye mufi bhutsi yemufi wakazozvitora sei umwe wacho wanga aine zvimwewo futi zvakamutorera futi zviro zvaangatenga munhu uya panga pasitorina saka kuti kusvike nyaya nenyaya yoku mukadzi wacho nga kutsvake murume wake mwambone murume wangu ere murume wangu unozowakanoko kumagurosari panguva yakati ndiko chizosvikokozomuone muyadhi memunhu chizoti muyadhi mune munhu wakadini wakafa unonga akadhodzwa kuise muyadhi muya adhodzwa kuise muyadhi manjika mayamba kuti indiro kutaura chokwadi cheni chokwadi ndandimwandini simudze maoko right uitaura chokwadi mayamba utore mombe kwakuendesepi uya kuti munhu aende koipa mbudzi kwautore kwakuendese kuti munhu aende kodini koipa handisi kuti andirotandikara ini ngozika ichabatini mombe dziya dzakazi ngadzisabuda tengese mombe ndiyo imwe yacho yakatorwa mbudzi dzakazi ngadzisabva pano dziya ndiyo imwe yacho yakatorwa ikaendeswa mbudzi baba hazvinyi kutaura akataura nezvemombe ndo zvakanyanya kutaura ndizvo pane dzakatorwa zondi pane imwe yakatsamburwa ikaenda uyu wakasati apuwe mombe uyu mukomana ngoti munhu kakomana kakakurire pamba pedu inini nguva yandakaenda kubasa kakomana kakakurire pamba pedu uye ari kusukuru mukomana mukuru ndichigare mukomana mukuru kakomana kakakurire pamba kechidini kechifudze mombe kaindiwo mai kuti achawirana namai macho anga akaite japsilike iri hanzvadzi yangu mwana mubvandiri mazvo ndichigare kuna mbuya saka uyena wacho uyo muri kuona wakatomuteme munhu ngedemo upi uyena umuri kuona uri kudapa wakatomuteme munhu ngedemo akaenda kovhari komandikisi avhari komandikisi soka wakaenda kubhadhara bhera kuti ngouyo iye ndiyo ungaenda kubhadhara ino kuti ndurura dzibude saka inini manje ndakazona kuti no inini kasoka
handisi kukonoba kukwana muchipani chirando chimbomira ndokubata imombicha asi mamuna kuonawo here kuti chirando imwemi manje pamakadaidzwa ndimai mai akakudaidzai aine mazwi andiri kuzwa akataura ekuti pamakabvapo imimi neanhu emakayana nawo pamba mai ari kuti ndo pakatangira problem mirai ndipei hamuone here kuti imimi mai ane bitterness nemimi yekuti akafawo zvakadaro musina kuende kuatende nyaya yawo hazvizoiti problem here izvi patori neproblem izvi kutotaura kuti ndakona kuti hazvizoitiba patori neproblem izvi kuti ini ndakafundira zvonono mai ndine nyaya irkwavachangamire saurumbi nyaya zviri kwachangamire saurumbi akandipindura kati kunodikane inini here ndikati mai akudikane imwe ndati ndikutaurire iwo sekukutaura kuti ndimwani ndimumuridzi wei wevanhu vari kuende pasaurombe inini ndamutaura kuti ndidini muziye saka alright fine nyaya yenyu ndio nyaya yangu peinombokuira thank you very much asi ndakamamba mangari mwani mwamambozimunya first of all tibve pasoerearia ndechiti changamiri zimunya atipe munhu unonatsa kutivhenekerawa kuti ndizvo here kana hazvisirizo kana kuti ndizvo ndakusungisa futi soerearia soere akanga rakutochirudzwa futi ngaanengi nanguzi don't go there kusvika soere akauye musi kutanga wechipira rizoya kuitira rizoya wechiwatu rizotoya vanhu sikachangamira kuti saka todini ndikati cancel no it's okay fine nyaya yenyu yakanaka isusu dambudziko iroro setiri kufarira ngechekuti imimi mhuri yacho yekwamutakura muripo munonga muri kufambidzana munhango dzenyu munyaya dzenyu hamusi kuita zviri kuita vamwe ba muri kuti ngamaurirana kuti muda kutofamba munove muri pamwe chete kuti munatsodi kuzwa kuti zvakamira sei iwewe uyu ari kuti anga akataura kuti tiri kuti ana mbuya waya vange vari vanhu watouya watoteka mbuya vatinogona kuwabata vanogona kuona arikuona zvi aiwa chete inini ndakaitira kuti ndikatonga ndiri ndega isati asvika kunei ndinonga ndautoti ndaane dare rendiri kuita umu ndiro chandakatya kwakusi kutongaba iwewe wakaita communication nemumhangari iwewe hausiwe waida kumeka decision ba iwewe waiunza nyaya kudare because nyaya ngeidare iwewe hausi dare vaiwe waiunza nyaya tine vanhu vari kuuya kudare zvavari kuuya vanga vakakumbira kuti vari kuda kudini vanozoda vabatsiri auma saka toita sei tovabata here vadini vabatei vadini vange varipo why zvinotibatsira kuseva time izvozvizvi as it is ava vatouya varipo vese ana mbuya acho hapana ndozvitirikutaura kaizvozvezvo inshort kuti tikata kudaroka takuita dare rino according to you iwewe dai uri kuzvizwa izvozvi ndopetinoita maarrangementsiwayo but iwewe wakatokumbirwa kuzi petiri kuuya tiri kuda kuti tauya tisvike tichibva taita nyaya dzani dzenyu iwewe hausiri wewe waida kumeka decision iwe decision inomekwa kuno kudaro aidha watadza kundibata waibata achibvuka kana kutotaura kuna uyu sekretary ofona kuti kune unondifonera iwe unondifonera tunyaya timondisinaiwazounofona ndidzo nyaya dzakune muchida kufona vanhu vari kuda kuti isi tichitouya kudaro nhasi taitatu toziva kuti pane vari kuya iyozvi nhasi hatina kutomboziva kuti tine nyaya yaana chimusoro nhasi tatototasva kuti pane nyaya bhotitudzo yeti iwe uruzviziva ende anhu acho hapana woda kutanga kutaura kuti this is already after 2 woti iwe unenge wada uronga kuti uchizowa kondakita wochizoita isi tiri kutoti tiriita nyaya kuti tatopedza dani
anza ultimately inotoenda kobuda aidha ana mbuya iwawo watoti awa chetingaita vadzi ngechekutoti tatomboremesa nguva tichiteerera ava vatouya nenyaya ndo vatori nenyaya nyaya yavo haigone kuti avo kudaira avo vakangocontributa vangatobatsira kutotaura zvazviri kutaura but at the end of the day problem ka ingoripo yekuti panoda munhu anotaura ndizvo changamire icho pachangamire vanogona wakanyataura kuapa tinongorebesa nguva tinongoda munhu iyena haachataurawo ngeyekungachidzadzisa additional or subtraction but ultimately at the end of the day vari kungoda futi chikusoro ndosaka tiri kutosvika ikoko hatisi kurambidza kuti vanhu vasataura because dambudziko ratotaura uyu ka idambudziko ravatori naro vese taita uyu sababa apresenta nyaya iri mumba. Yes, umwe naumwe anogona kunge aine matauriro ake anoda kutaura asi still zviri kuda kuti zvinge zviine unonga tizotaura kuti imimi garai apa iwewe gara apa iwewe gara apa iwewe gara apa iwewe une mushonga muchikwama iwewe une zvidhoma zvakadai iwewe une tini rakadai iwewe hauna iwewe wakadai at the end of the day nyaya iyi haisi yekutanga yana kutangura inyaya yerungotendera. I'm surprised with you. I don't know why you handle it. Do you know kuti takamboita here nyaya iyi iri kubata vasikana asikana akati imwe mutangamuri muri kutidaidza munomu muchitifembesa imwimwi munomu tiri asikana munomboziva roti kwakomana kutori nengandure chaidzo dzaroi dzekutoti isusu titori nani statement yakataurwa munokazi pazukazi isusu hedu muri kutigarisa apa muchititi tinaroi but akomana tina akomana edu ari kuti aidondoti adinofuti saka ndipo pangorine tikada kuti tipanane kuti uya ataure rinodoka but at the end of the day hati kuti neanza nyaya iyi yana mutakura petakataura last week if I'm not mistaken vanhu vaida kubatsira vakanga varipo tikati ana mutakura kudai panze munowirirana tizoti mune mari here yekuti mubva mwatodino mukabva mwazobuda pakuti mari papasika ndo nyaya yakaitika last week nyaya yenyu yaida kutopinda last week pakapinda nyaya dzamwanu mirai saka what I'm saying in short is nyaya yenyu haimborina two ways about it iri kuda munhu anouya okugarisai pasi semhuri otobata umwe naumwe ari clear otozi clear atori neproblem otoonekwa anga asiri sure otoziva kuti alright ndaifungira kuti uyu haana vhoso kana kuti uyu wakadai popedzwa powirirwana kuti tiri kuda vamwe. That's right. We can isusu panapa tine ma-options too. It's all up to you guys. We can do that what's name cleansing ceremony or whatever healing process muno kana kuti mutinoti tichikupai mupurisa wemunobva maenda pemunoenda given kuti anza inoenda kobuda pamunhu iyeye inogona kunga isiri yemunonga muchigutsikana nayo munova muchida dzimu mutogona kuwenga kuti imi munogona kunga mine mupurisa mobva maenda as a family poenda poitwa zvinoenda kuitwa potozikwa zvinenge zvanzikwa anza still inobuda imimi pachenyu maanza enyu anogona kubuda isusu anza yedu for our records inogona kudzoka nemupurisa zvinoseva purpose yekuti kuuya kwamunenge maita imimi mune musina kuzofambira chi mahara
and tatakatomboita isu imwe takatomboita nemana Mutambara futi vana Mutambura yekuti pamwe pacho pemunotonga muchida kuenda imimi munonga muchitonga muchitungamirirwa iyeyu anogona kukuendesai kusiri kunana mbuya wani but kumwe kwemusati mwakatombodini mwakamboenda chemuri kuda imimi ianza isusu tei tisikadi zvinhu zvinozoita kunga zviri bias like what happened to you maendeswa pakambodini pakamboendwa saka aripo iyeyu munogona kuita agree kuti munoenda pemunotoenda makatongoita semuri kudaro anza dzemuri kuda dzinonobuda kupi ipapo yedu ushu anogona kudzoka nayo yefirst visit then moenda futi second visit munongomuconsulta moita agree kuti munoonana naye papi moenda futi moenda monyora maresults esecond visit iye ouya otaupdata futi kuno second moenda third visit. I can give you this period of time between now and the 7th of December so that when you come back on the 7th munenge muri kutenga kuuya tane anza dzenyu ngani nhatu because hatina chetichagona kuita nhasi chinoburitsa anza dzenyu because much of the time yatinayo yanga itori yekuti pamaintroductions enyaya yacho and now that we know kuti nyaya iripo yakamira kudai tinogona kukuasistai nekukupa mupurisa achigona futi kukuendesai kwemusati makamboenda tisikazodi nyaya yekuti watiendesa kuyakunakada iyeyi uyu unaziya maprofita acho munogona kuita 2 maprofita 1 ng'anga kana kuita 2 ng'anga 1 muprofita kana kuita 3 tinongoita hedu maximum you can go to 6 kana 7 provided when you people come back into this court the next time you come back tinenge taane anza yekuziva kuti dambudziko redu takurisolva so uyu maanza edu anotiunzira imimi enyu mune muchitonotawo down touya back for deliberations. I think by then tinenge tatoreach a compromise then we'll come up with an answer. Saka uripo tiserve purpose yenyu yekutoya kwanhasi you can have another visit nhasi. You may organize another 2 or 3, 4 days from today. Mobata kuti kupurisa someone tude kuenda pakati okuendesai imwe pamwe mune penyu pechoisi yanyu yenyu moendeswa futi oenda patatu tozwa maanza tokupedza nyaya. Right, you want to say something? Mushinga mukonyatsa kubata nyaya kuti inyaya ipi yacho chaiyo pakabude nyaya yemwana wamukoma atere mashure mawo pakabude nyaya yapi saka ndaidozozi imunangu ndaidozozi kana tichiti tiribude muno tiribuda takanangana nenyaya ipi yacho chaiyo chaiyo kanti inyaya 3 here 4 here inyaya ipi chaiyo chaiyo zvese imimi nyaya iri panapa in short ndeyekuti panonga paine nyaya yekupumhana mune muchinongedzana zvemune members wetoro. You will be free to ask whatever you want to find out about. Mukaenda kunganga muri kufambira nyaya dzinonga mabva nadzo kudare hatikurambidzei kubvunza futi nyaya dzani dzimwe personally dzenyu inenge ratosvika svikiro racho munogona kudhiskasa muchibvunza kuti right isusu tine nyaya yetakambofambira yemhepo yenyaya yemwana imwe ngangarototi muchisvika kuti mimi mune nyaya dzakati neyakati neyakati yakati yakamira so naso naso yechipiri yakamira so naso naso yechitatu yakamira so naso pane ane zvimwe zvekubvunza here. You will be allowed to ask any more questions. Motodini mobatsirwa. pamusoro ichakamira pakasaya kutaura zviri straight tunoita macontradiction
ndinoarambira kuti izvi makuti handisi because ndinenge ndaona kuti apa ari kurasika like zvimwe zvaataura apaka handizvo izvozvo izvi kuti tuye dai kuno ndatouya ndikabvunza amakakasi makakasi kunokutaurira tine nhau ipi isusu panapa ka tatisapozi kupinda mudare muno musi wa30 handiti tatisapozi kupinda muno musi wa30 nenyaya yamari yepapurasi takatoonana nawo ndikatoafonera tikatotaura tese koma kune nyaya toisolva sei akatoti hatidini kuti tibatsirwe neanhu emunharaunda ka hazviki ngatiende kwani ngatiende kwasekuru tasva ndonda kundida sekuru tasva aripi ndikazi kuharara ndikati unosvikika here sekuru munoona anobuda pasocial media nechiti anonge akawandira zvaanenge akawandirwa kuti izosvike kumirire wakaema chinotirebera iyi nyaya iti kuti musi wa30 taura tarise kuti changamiri akatiti imimi chedai modini chedai mofamba mafamba imimi tinoti kotore purisa ramama tokuda naro tipambi tirikuti hanza dzedu idzi iri kupomerwa iziti tsuro kana kuti kunyepa tigutsikane kana ipurisa ramambo riri akati ndizo chaitaicho ndizotodwa amakakasi ako ndiponera kuti muri kudiwe kupi kudara kudara retiri kuenda ngerei ndode kuaponera mukoma nyaya yetimwe nderudare ngeipi haana akatseka kusvika takupindura nemazwi asina kunaka kuti iya imi mwakwende koti takudiwe kudare akazonditi tiri kudiwe kudare kuti toenzaniswa ndikati chetinoda kunoenzaniswako chii ndikazi hatisi kuwirirana saka apa kupamba kwese kwetinodo totiiteka ndakungototi mudare munomuka tinodo kugadzikwe pasi as a family umwe naumwe ka oputise mapundu ake munozwa hanza dzine mapundu adzo umwe naumwe une mapundu ake aina saka ndakungoti kapa tichagara pasi as a family saka amakakasina ndataura ndikati ikai tiri kuitora as outside court settlement changamiri aripo nemakurukota ake otibatsirawo nenyaya yani. Right. In short, what I'm saying, tichitarisa nyaya yenyu point yamuri kutaura ndainzwisisa, but issue yenyu irapa manya buritsa mapundu enyu hatisi kuramba abuda mapundu enyu imimi ari kuda solution ende solution yenyu nyaya dzenyu kubva pedzakatanga ana mutaura hai pachina nyaya yeminayo ba imimi inoda kuitwa deliberate on ichiburitsa anza nyaya yenyu inodiwa kubva kwekutanga ngeyekufamba mataura zvinhu like ndo zvitakanga taronga nawo but tiri kuronga kuti ngatidaidze family yese tiende kotsvaka kuti tinofambe kuenda kuzoti musi wa30 uchisvika tinge taane anza iko pachangamiri anoye kuidistota ndo tizwa zvanaka ndipo petiri izvozvi munotogona ndozvendikutaura kuti izvozvi munotogona mupurisa aripo nhasi maitomboenda pamunenge matoenda because mapundu enyu acho emino amwe achoka ngekuti you people don't know what is happening. So you do rather get information first. Munozoona kuti mamwe mapundu achoka muchafumurana zvimwe zvinhu ka nekutaurirana zvimwe zvinhu ende imimi wachoka zvikawanda kuzondotaura pasina solution. Tiri kuona kuti makaita akomana emajimu imimi nyaya dzenyu ka ngedzekuzondoti ka dzinoda kupera dzaane boxing. Saka inyaya yekuti ka munonga muna muchifungirana kuti tiite madiscussions mafamily matters enyu at length ka mahiese maissues enyu imimi ka amuri kunenedzerana ngehiese hapana une chokwadi. Saka kune allegations muri kunenedzerana. Hainini ndikutongoti murume wangu kutodai unodai uyu tabva watoita imwe yake yekutoita neuyu wake murume wake apa achiti hei wakauraya murume wangu. Ukaona inyaya dzekuti kudzigarira pasi hapana wakambouraya murume wangu hapana. Uyu unenge ari kuti hamukoma pane zvaainazvo pangu zvakadai uyoto uyu mukadzi wake wakati pane zvandakaona mubedroom. Uri kuona zvinhu zvinenge zvisina bhesi ndozvendiri kuti mukafamba
it's easier it's one of you achitaura achipuhwa mukana nachimusoro achitaura kuti nini mbuya ndauya pano ndine dambudziko rangu nehanzvadzi dzangu dziri kunditi inini ndiri muroi ndiri hure ndiri chakati ndinoda kuti mutibudisire pai pachena obudisirwa anza yake mobva mwatozwa opedza uyoti ininiwo ndine zvanguwo inini zviri kutodai mwana wangu nezvakati zvangu inini pobuda futi anza uyu mukomana woti inini ndiri kuzi ndine zvidhoma pasi pomubhedha zviri whatever ngazvibude mbuya otaura kuti musadaroba nyaya iri pano yakamira kudai zvakati uyo otaurawo kuti inini ndino problem yangu yekuzi wakarombera basa ozi aiwa uyu kutogara kwake pabasa inyaya yake yekugona basa kana kuti utori nazvo kana kuti uri munobva mapuhwa maanswers. That's what I'm saying. Mupurisa uyu manje anenge aripo munoona kuti otherwise mukanga mabva ikokoko washoma wenyu ndo pamwe wachadzoka kuno kana kuti hapana unodzoka anza munenge kunoku tinoitika kudarika hatigoni kuburitsa maanswers kana kuti tiasetene kuti uyu zvaari kutaura allegation dzaainadzo against uyu ndidzo hatigoni kuzviita isusu tinotoshandisawo vana chimusoro n'anga kana kuti maprofita saka tiri kungopa futi instruction iyo yekuti isusu regardless yekuti zvinogona kuitirwa muno togona kukupai mupurisa wani wedu mobva maenda pemunosvika munopuhwa mukana wekuti umwe naumwe ane zvaainazvo anotaura achikliwa motobva ikoko munobvako muchiziva kuti tete nhingi haana nyaya tete nhingi avanhu emuri tofungira kuti ane nyaya muchazoona kuti haana emuri tofungidzira kuti vane nyaya mozotoona kuti hawana but hatigoni kuzviita already nyaya yenyuka ndatoiona haisi yekutanga haisorovheke muno tisina munhu anoona anoita kushopera kana kuprofita because nyaya dzenyu ndedzekunongedzera maallegations iwewo ndo wakazodai mwana wangu iwewo pane zvaunonga wakapuhwa ndibaba iwewo wakazodai mai chete ndowe munogona kunga musingagone kunga munawo ngekuti havasi wedzinza renyu panenge paakuda vana sekuru hanzvadzi dzawo kana ana baba avo but imi mabrothers and sisters semhuri kana nababa enyu munogona kuenda pemunotoenda iye nhasi muchiraramane mamwe maanswers eface to face mangwani ezemande anogona kumukondaitana naye moenda futi pamwe kwete muno uyu anoziva kwakatowanda kana bhaidi bridge unouza iyeye kwemunofila kuti isusu tinogona kunga tichiwana maanswers anogona kukuendesai motosvika anza number 2 mangwana then masikati mangwana matone anza number 3 mwese matone maanswers tiri kutoda maanswers achabuda kwemuri kufamba munomu rather than imimi wacho hatisi kutoda imimi mungadai utiudza uyu achitaura zvake zvinomunetsa achitaura asi handizvo zvinonzi dare maanswers amuri kuda kuti mutiudzire mabva pamunenge mabva nomupurisa wedu uyu ndo petinopinda isusu maanswers iwe ndo achagadzira solution imimi pachezvenyu maallegations enyu haasorovherani anotokwidza hasa dzekuti munonga muchingodetsana at the end of the day hapana chamasova chaanofanira kuenda sengamerika anofanira kubvunza mukatasa nyaya yese ndichiongorora kare muridzi wenyaya ndimugoma apise ndenyaya yacho sababa anizvo atobhurakete mhuri yacho kwezvikumwe zvese vaende kunani kuna baba anizvo baba anomirire mhuri saka ndataura kuti pauda kuti pachiasistwa kuti tokupai munhu wemunoenda pemunotoenda matoenda mozwa anza yekutanga mozwa anza yechipiri mozwa anza yechitatu musi wa7 anenge akuya right takazofamba nemhuri tikabvunza umwe naumwe akabvunzisisa zvaimudii zvaimunetsa
pakabuda maanza akasiyana siyana. Right, chigarai pasi mpurisa suya nenotibhuku yako. Right, tangamiri wekutanga tina Inosi Mutamara uyu zviri zvakabuda kudai ane zvidhoma zvakatozi zviri pakati zvakatobviswa kana kuti zvakatiza tikadai. Number 2 tina Abigail ari kutonzi haana nechainacho baAbigail. Utoriwo munhu atori right, asi une mhepo yakaiswawo paari yekuti unondozi pazimuroi otozomuroi, asi hadini mwese motoshamisa kuti abhimuroi uruzi haroi. Saka n'anga ioni movha mwaenda pane yechipiri yobva yati api haroi, movha mwaenda pane yechitatu yobva yati haatobati mushonga kana wenyika nokuuraya nhunzi. Hai zvinhu ndo maanswers ati munozoona kuti mamwe maallegations eminawo against each other haazoapply tinoramba tichitenderera panzvimbo 1 tikanga tisi. It's unfortunate kuti marongere makaita henyu anhu iwawo uyo haana kunge akakontakita, but all the same it was still going to remain contradictory considering kuti some of my members aigona kuzoti anhu iwawo the fact that anga ari pano last time saka pamwe paneti still imwimwe open page yedu iripo yekuti munototanga pamwe pekotanga pasiri paanhu akamboya panopa asi tichikupai mupurisa pakadini ipapo. Makada chiri kuitika manje mapasvika ipo pano makaenda kopasvika asi baba asipo. Unondoziva kuti baba haati ndinonzi baba, imi ndimi munoati baba. Saka imwimwe makaa maronga zvakanaka asi zvisina baba mukati. Saka baba ari kutaura kuti isusu taizviona isusu uchitaurira baba kuti ndafunga kudai iwe taura zviro zvinamazanyara ragara pasi. After 3 days wozoona zviro zviya zvaudini right toda kuti tiende koona because handizvo zvakataura kuti zvakada kufanana asi tinozviziva. Saka zvemwakaronga imwiwo ndezvaari kuronga zvakada kuti the difference is the same. Imimi chinhu chanaka chandafarira ngechekuti munhu wataitofunga kuti uchazviramba ndiye waakuinitiate kuti ngazvidini. Saka ngazvibva zvatoitwa simbi inorohwa yakadini chibvai matozviita. Ndopendiri kuti ipapapo ngatibva tatofamba uyu mburisana tiri kuisa topedza kutobuda nhasi munotorara maenda pekutanga. Chakanakira amwe anhu mashai avo anobuda masikati poita amwe anobuda manheru dzinosiyana naamwe anotobuda kunze koedza 2 AM chaichai zvokuti between today and tomorrow morning munogona kunga patokonza kuti anhu angani makutoziva maanswers zenyu matatu. Kunoku tinoda vanhu vanenge vaane maanswers rather than maallegations against each other because tinongoramba tiri panzvimbo 1. I'm happy kuti your brother who happens to be the father ari kuinitiate kuti zvinhu izvozvo zviitwe. Pane une dambudziko napo here imi muri kuti makatombopasvika akapanzvenga akazouya kuti ngatipapinde. Saka chichikunetsa chii kuti pasina tichakagarira chii because anogona kuchinja akafuta ndi baba ndati munaziva kuti iwo hawati ndiri baba imimi ndimi munowati baba. Saka baba ari kuti ngati toda kuti zvinhu izvozvo zvibude pachena open check. The next thing kutofamba vari kuda tisanga tiine hedu kuti ndirizoona kuti pane anhu akawanda anga ari kuda kutaura zvakawanda but kutaura zvakawanda hakusolve problem. Toda maresolutions, toda kuti tibude nemaanswers
anosongovha kuti zvinhu zvireruke. Umwe naumwe mumwoyo mwake awane nguva yekuregerera umwe wake, mogara pamwe chete futi semhuri. Asi nyaya iripo ndeyekuti hamusi kutrastana, hamusi kutrastana. Kugarisana kwenyu musingatrastani kunonetsa. Chifambai kuti muzive umwe naumwe aziye umwe, nekuti chingwa akazigura apa chingoti uyu hapana chatombogura pa ina nduda nyimbira andi baba anyu mwati akafa mwati baba akafa ngekedza hapana kuroiwa, akahiswa kuroiwa kuchibhoika, kudyiswa, kuchirungu anozobuda netumatekinikawo nemzwe. Ukazwa munhu wese unozikenza kuti umbukuroiwa okukiwa ifood poisoning kuchibhoi zviriyo. Ana chanduru chegarwe ndikakuisira chanduru chegarwe iwo ukavarozikenza, because madyire etinoita matumbu nechiropa neinezvezvezvi ndo zvinoitawo futi chi varungu havagoni kuzoti uyu muroi bhozi wane witchcraft suppression act inotaura kuti munhu haaroyeki. Asi wachizvizoti vari waroi bhozi vamwe varungu vacho vanga vakuroyana achiroiwa mumapurazo wachibika doro. Tinova varungu vanga vakubika doro vaakutoziva kuti chiwanhu chinodini varoiwawo futi nenyaya yekuramba udya chikafu chenyarungu ainepa kuti tohamba kwedunga harisi bati kutodya uroiwa. Saka imimi hamusi kutrastana semhuri. Nyaya dzenyu dzawanda. We are happy you sababa mauya kutungamirira mhuri. Hamuna kuuya konongedzana minwe kunyanya muno, mauya kuoronga kuti paite kufamba zviri anda mambo. Kufamba kwenyu semhuri nekufamba anda mambo pane zimutsauko zihombe. Tinenge takukupai simba rekuno kuumambo kufamba kwamune muchitoita tichikupai nemupurisa, because anza dzichabuda ikoko. Besides kuti imimi murudzinaoka dzabudiwa kudai. Saka vanhu vamuchaonana navo havagone kukunyeperai, because uyu anenge achisvika achita kuti nyaya yandauya nevanhu ava iri mudare rekwakakosauroni. Saka inini ndini mupurisa wacho ndauya ndinoda kuti ndidzoke nemaanswers kuna Changamire ezviri kuitika. N'anga iyoyo kana muprofita achida unyepa anotaura kuti nhasi mbuya arudi ane flu anenge ataura kuti iyi iri kudare inonetsa iyi. Unonga akutozvidi kutozviexclude iyi inozondidzokerera. Nyaya iri kwamambo hainyepwi. Saka maita zvakanaka, moda kuti muchifamba nzvimbo dzamunoda mbiri kana nhatu, not of your own choices, because dzikaita machoices enyu tinoenda kuona kuti mimi mune mainterest, mune mainterest. Uyu aripo kwamurikuda kutoenda naye izvozvi hapana unotombokuziva. Munotanga nekundozi ngatiende 10 left again, then right and right again paka ipana munotobuda munondeka mudhidhi kusozoti dzipana ndidzo nzvimbo dzinofanira kuendwa, kwete kuenda panzvimbo pekuti uchisvika ponoti ndo mijakaranda uyu ndo muchindu waitaurwayo. Saka ndakaunzwa panapa ndo pakamboiwa. Mune muchisvika panzvimbo pekuti mwese pache zvenyu hamupazivi, mobvapo mobva maendeswa futi pane imwe nzvimbo futi yekuti mwese hamupazivi. Munozotopaziva kubva ipapo munowana masolutions. Isusu towanawo masolutions tokubatsirai. Ndo zvandakataura. Saka muri prepared yenyu chiitai dumba renyu mochiwirirana semhuri kuti mwatozvi maakutoenda mupurisa aripo. Hazviti zimba changu kana ndatoti ndinosiya kazoga baba vange tsoka handina rubanda vamukukurisa ndinokutovhara setiri kuda endai toda kuti mutipe maanswers emuchauya nawo ndo etichatonga
nawo maanzaziwa izvozvo izvi maiwe tinosvika na6 uyo achataura zvake uyo achitaura zvake ini handini chinhu chinoitwa chisingabudi ansa because tinoramba chitenderera panzvimbo 1 anobatsira asi haana solution Wakakazi ava vari kuti udiva tiri kuona vapinda